Batso mana. Right now I need you, Bazi. Uza, ndonga tukwanza unibazira Bazi. Batso. Just leave me alone. Regero uchada. Wewe usote, babano. Urikude. Laka kudzinga kare kare bana bana. Babano. Nafuna ndakudza ya namo sio. Where's Damo? Alikupindamo. Right, mwanangu chamuka. Baba, zvinhu zvaipa. Unga munzi wachaza. Andiri kuzoona uya. Chaza anga chikagaka. Kuvava cheko chaiko. Right, ndakumubvarira mubhodhoro chaza. Chaza haite chimwe chinhu. Ndomubvarira mubhodhoro. Atumise mubhodhoro. Omona chaza. Right, takuita apa nezvekuti tapedza. Ida mutishatimuvhari. Kuvhara kana toita kuti pane zviri kuitika. Pane zvichatoitika bari nhasi paupenyu hwake.